kumbi kya box re rori au slide kunge complexion ya DJ Holly une anjangere tuma tsano tsano sandukuta je kunye pa story tse mangano tante kuru kule simba DJ Holly pa bitre ma piano tante kuru kule simba DJ Holly pa bitre ma piano Masera say my change champion pano hopeless nasisavata Maswere munyasha toda kudzoka nchiti vanhu futi nda kuti zviende zvinosvika kuna Kore Kore you know very well kuti ku abroad kuna America kwese kunyaya kwakabuda kune this guy let me think of his name aitaura kuti yes mumagrupu ikoko kuti Kore akatobatsirwa nesu vanhu vezanu kuti vana vake vauye kuAmerica Saka zvekuya kuma inbox uchinditumira vana vako kuma inbox kwangu can you desist nyaya iri pa platform pano kuti makatengesa why that issue yazorwadze kuti ya vana vako noti vari ku America you have forgotten vana vari mu Zimbabwe vari kutambura my street kids in particular ndovadogara ndakabata vari mu Zimbabwe munhu andori ne roof over their head vari mu streets Samai koronga dai wakamira uri pauri pachamisa uchitaura kuti inini panachamisa kusvikira nyika yasununguka bosta atatosunungura nyika kudhara 2023 saka zvekuenda kuinbox kwangu nekutumira vana vangu ma message ngazvipereni ndikutumira pa group panapa if you have got your people let them come pa group panapa vachidzosera ma message and I stand this is I'm myself and I stand for myself democracy ndeyandirikufaita kuti I say what I want if I can say kuna Boris kuna Sunik kwandinomboraramira kuna na Britain kuti you are wrong you can't do this handiendere vana vangu kuma inbox so please stop going inbox kwemwana wangu stop sending inana kwenda kuvana vako vana vako came to me inbox kwangu kuti muri kutaura kuti takaendeswa zano mugrupu muno muzviripo pakatombonyorwa vani pano makanyora kuti korandanana na ZZ ziambi zvirimo ma platform ya diaspora so why going kuma inbox kwevana vangu can you stop this message has to send because inini ndava block I don't want because vana vangu they are not politicians iya mina noti kuti vana vake vapinde mu politics vana vake come to my inbox for what reason Can you stop coming to my children's inbox? Zvese zvangu kuti Kore dzimungana ndakangotarisa ne politics. Ndichitaura kuti Kore wakatengesa. Ndiyo nyaya iri pano. Wakatengesa usina kufunga kuti kune vanhu vari kushupika. Vanhu vari kutambira. Who looked upon you as a mother? Who looked upon you as a figure? Yekuti this woman has got us at heart. Maybe you're not getting where the frustration is coming from people. I'm talking on behalf of Zimbabwe. Don't take it personal to say Dorothy has got something against you. Dorothy is speaking on behalf of Zimbabwe. You don't challenge my life kuti say uchizoenda ku England kana uchida Zimbabwe. No. England mukana wandakatotsvaga before ndisandafunga kuti ndakunosunungura because vamwe makura echinhu because you say kuti hanzi we started 1999 saka makura ya because we started 1999 isusu tisina kuya 1999 takuya kuzochiseva all that doctrine yongoda kukanda kuvana vangu kuti yee ndimi wezanu mai vako ndo vezanu vakazodii inini pakafomwa MDC And Andilipo, maybe I could have been part of it. I left Zimbabwe for America 1996. And then that's over. Then I went to England from America. I came to England. Saka zvekuti izvo unditi nokuti ndandisipo pamakafoma. Why don't the form ndiri kupi ndandisipo? But we have supported. I was a working class. I support a workers union. Ndokwakatangira MDC. I was a worker. I worked for PDC. Them days were the ones we used to demonstrate.
Saka zvekuda kuya kuzondudza kuti uri muzano aiwa nokuti ndakatora zano nomuroro wako muzano. Saka iwe ndinodya nezano. Aiwa, mira panzvimbo usacheuka, I was never zano PF. But hakuna munhu asina hama muzano. Uyu muzano akatorwadzwa muroro wangu asasasiri zano. Saka don't hide yourself with a finger. Please desist from going kuvana vangu. Because this, I'll take the matter more serious. Because, you know, nakwenda kuvana vako, vana vako came to my inbox. That's number one. Ndakataura nhau yangu pa platform. Anybody who wants come to the social media, let's deal with media, you don't come to my inbox. Because I didn't go to any of your kids' inbox. And the vana vangu, they are not politicians. Maybe vako, they are politicians, Corey. Can you stop sending my messages ako kuvana vangu? One of my kids was so upset and I was like, no, I'll go back to her and fire. I'm like, no, leave it. Just leave it. So please, let's deal with pano. Don't come to my inbox. Nanda kuya ku inbox kwe munu, vana vako, you send vana vako to Tinashe and Marlene to come to my inbox. And I respected them. Ndikati muri vana, please, CI politics. Adzine inemi. Zvandataura and I'm not gonna retract back. Saka zvekuti undiudzoti yes ndaiziva kuti vana vakwenini zvavaindibhilivhisa ndo zvandakafunga, but the truth has come out. Yes, I try to support you kuti vana vakwaende kuamerica, ndikupe ma bank statements. Yes, but maendero akazoita vana vako, I don't know. Because time yaoda bank statement, ndandaburitsa mari yangu ndichitengera mwana wangu imba kuengland. And I couldn't give you the bank statement. And you got to own a chokadi mwana achipiwa maki atenga imba yake. Saka zvekuti yes zvazara, enda kugroup reku America unoti dzoti hazviko here. That's why I got it kuti wakaendesa vana wakabatsirwa na ziyambi ziyambi. And mu group iro remadzimai kuno mufuta akatokanda akati ndingikorangana na ZZ. Saga, please, nyaya iri pano pa group, kore nevanhu vako. Ini ndirikutaura ndakatomira and ndakatostressa kuti I'm angry. Nemadzimai amirizika and my stance, nobody's gonna stop that stance. So you don't go and attack vana vangu nekuvatumira zvima audio zvaurutuka mai vavo. And vataura kuti we don't get moved in this, we are not politicians. And she never got moved. Ina nautumira mwana wako message. So respect me, Kore. Please respect. I didn't go kuvana because vana, they're not part of politics. Unless vako vama politicians. Mine, they are not politicians. They are not. Exactly. And they don't go into problem. Ya amai, wenda kunorubisana ni vanu, warubisana na amai. It's none of their business. Because mai vako ndiri politics. Na nongo vasi politics. So we need to distance that. And I still stand kuti Kore wakatengesa, even in your audio dzautumira vana kuti ndakatengesei imi ndimakabva kuzano makazouya muda kuzvita moholia. Handizivo kuti video iri kunyatsotaura zvakanaka here. Ana pasta masai vakafane guys ndibatsirewo mugurupu muno. Maybe I'm not right. Mabyelection akaitwa marecalls aitwa naShabangu. Shabangu achiti Welshman pa press conference akataura akati we knew Shabangu, we knew what we were doing. And meetings were being held. Saga, I don't know kuti Kore goes. Anotaurira atina pano pa group anongotaura zvekuti Kore akandimanikidzira munin'ina wake akauya kuzosenza. Then munin'ina wake conniving nevana vasisa mwana wasisa wangu anaichengeta ipapo. I'm ndiwe mutoriro. Ende mutoriro unotaudza zvese zvese. Ende mutoriro then mwana anenge akutaurawo zvamuda nemutoriro. Zvikanzi akaudzwa munin'ina waKore kunzi mama wangu ane dzimba dzinopfuura 29. She has so many properties. Then munin'ina waKore goes kuti nokuti aida kudya nyama every day. Ndobva ndaana kuiwana nandiri kuengland nandisiri pamba. So pamba pachona aizongotengo hanzi beans nematemba. Saka Kore comes kuvana kumwana wangu achiudza zvokuti kana une mari musikana wobasa aizodyire beans nematemba. Nai mudzimba dzavanhu hamusi kudya beans nematemba. Mudzimba umu hamusi kudyiwa beans nematemba. Ndandisipo bhozi kana ndiripoyo nyama inodyiwa kamazese nekuti ndandisipo. Is this politics? Ndiudzewo mukadzi mukuru anoswera udza mwana wangu ari kuisira mwana wangu maaudio wayo kunzi kana uine mari unoitirei hama dzinoshupika. Nai munhu wese ane mari hama dzake ini handitori nehama dzakawanda ini.
one of my brother anogara kumba kwamai vangu ba imba yanabereki vedu yanga neimba yake kugara but yamai takamuti agare pamusha. Second one ari kuengland nemhuri yake. Inini ndine upenyu hwangu ndaigara kuengland but now I'm living kuzimbabwe. Saka nhamo yacho yaakutaura kore kuti mune hama dzine nhamo zvinondingachengete dzinza kwabva baba mbuya wambuya kuzimbabwe wangu wangu wasvingori hwani mai vangu the two in the family ndikutaura meseji kuti ende kuna kore. There were only two mbamavo. My father was one mhuri mavo. Mai vangu there were two mhuri yavo. Kwasekuru vangu vanavo 6 vese. They are all business women. Vamwe vari business kuzambia. Vairi vari kuno vari kuengland. Mumwe wacho naane mabusiness macastles mumahararo. Saka ndizoti hama dzacho dzari kuti hanzi hama dzako dzinoshupika dzipi. Vana vasisi vangu vachaigara nenyu munina wamukoma wake ndakatomunzi ari kuscotland ari kuengland. Saka vamwe vacho vari kupi zvinotitori maprocess even pada muti Poland ndakatounza vamwe vatatu. Saka handizivi kuti ndoda kuti kore uteerere ipapo because kuinbox kwangu handisi kukuda that's why I blocked you. Come paplatform apa pazviri kubva tipedzerane paplatform. Kore zvawakaita iwo ndounoziva just like wakanditi nini handina kukomenta sei pagurupu ndikaramba kuti iwo ndounoziva zvazviri zvakafanana neipapo iwo ndouri kuziva zvabuda pachena. Saka ndaakutaura zvandiritaura kuti no you sold out. Saka zvekuchenda uchinotaura ubva you have to votera kuti ye zvanono ndakanyepera nonoza kuti nonoza akapiwa 10,000 muroro wako upe muroro wako wekuzano. It's true nona akapiwa marenda stick and muroro wangu aripo to testify it if need be aripo nona akapiwa 10,000 vamwe vese mabuda nomutaura mastei nyumba zvacho pana ndisina evidence nini muroro wangu akandidza zvanonoza akatambira mari yake akabva azotaura kuti varipo vakawanda vari kutengesa but them days pandakabuda pacna ndakataura wandaiziva that's the person I said. Saka zvokundiingira kuinbox muchiti hee vanhu hee nono upi nono hanambopiwa mari waida kutora chinzvimbo chanono you've repeated it today iniri nono ndakazvitaura after tatopedza bereka mwana saka ndaizoda nzvimbo yanono pakudini ndandine constituents so please stop this lying kore kana maita chigang chenyinana nono and try to defend nono on my inbox come and defend nono pa social media apa don't come because nana kuya kuinbox kwako ndauya paplatform inei so let's deal with this issue paplatform panapa and then you come munditi hanzi modza machimoto hanzi maimusonza vada kuita vp ndozvamukaita kuti kuna madzingaidzo mukamuti madzingaidzo ada kuita vp that's why ari kufaita mycore nots again machuma ndoditi hanzi newote kuti hanzi muri kuda chinzvimbo muri kuda kuita vp vp upi mototadza kurarama kuda vp zvine mari here zvechamunogona munhu uchichemera kuti ndira kuita chakatika une zvauda kubenefita because kana uri a servant of the people chigaro icho chinofanirwa kukutyisa because I won't even dream to be a vice president. I would not even dream to be a president in my life. I would want to be a servant yevanhu. Saka stop telling me kuti hanzi ndaida kuita vice president ukutaura zvekunyepa kore kunyepa kuti kudiko asingazoti ndaifamba nevandiyana atidikana kutaura zvakawanda inini I'm not here to disclose what ndati inini I was supporting you as a woman ndakamira semusangano but if you want us to go into nitty gritties like you want me to because uri kutaura vanhu kunyepa vakuti hanzi ndaida kuita president ndiri kutaura zvese izvi because I want to be vice president. Vice president kupi kana vanondiziva ndakambovhaucha kuti I want to be vice president kupi have I ever cried for positions. Hanzi you come to inbox tumira mwana wangu because you have nowhere kusenda because nanda kublocker after ndaona message dzevana vako just said I don't want nonsense let me just block you. Saka wakutumira kumwana wangu manje kuti anditumire ndaiona maaudio but kukunyepa here kuti wakatengesa vana vako enda kumagurupu ekuamerica wakatoita vamwana wakatukana navo kuamerica uku vachikudza kuti yes kune wezano anonzi aniko ndichamira ndigotiteerera ndigofonera munhu wacho akatokuti ndindaadvisa kore watikani saka maya maadvisa zvokuti atengese go magurupu ekuamerica uku you know what's happening kuamerica kore you know very well inini don't even try zvaunoita vamwe madzimai ese awaitisa njonjonjo inini no I stand by what I believe inini ndakuudza kuti stop kuti vana vasauye kuinbox kwangu inini I stand as Dorothy and I believe I stand by what I believe in.
Lawchina chain champion. Eh, but unoziva kuti kudi 2023 takawina my elections tatokunda tatopedza zvese nyaya. Now we're fighting munhu kuti ukumiririra uchiita mazita kunyora mazita evanhu vachirikonewa uchimiririra mekurityai Mwari vachimiririra so Pastor Masai vakafa muchitoziva zvenyu kuti muri kuclaima upresident wa 2019 wamunoziva kuti a new party was formed 2022 and there were no structures them a vice president kungoda zvinzvimbo chete mama mati chandakambopiwa 2019 ndakutochitova panyowani imi maikaimi ityai Mwari ityai Mwari zvokutya Mwari zviya ityai Mwari shosho noze some of things if I recall ka mano pagroup ano maikore namwari vakati ndakanda audio ya inonzi yani ya jobs kala timtive job takapedza mari yakawanda yatakamupa isusu tichinyorera mudzimai wake maworld remit then maikore phoned me vakati mwana wababangu uneshuwa iwo ndachibikwa pagurupu ndichitukwa 72 hours kana kurespond ndikati iwe ina handirespondi because handizivi mararamira amuri kuita because imimi mega maifanira kupinda kuzvidairira shuwa uchidifenda kunge usina chawakaita kuye zvino uchanyarira pai akabvuma kunzi vice president vawelshman nobe chitiudzai kuti where is your excuse so you wanted us to defend zvinhu zvamaiziva kuti makaita amene vamaitambisa njonjojo vamakazopa manzvimbo munonzi mi muparamendo kwana pamela vaimirizika nana munemo vekukadoma vaimirizika magurupu vachitukirira vanhu on your behalf we are not that stupid tashina kuya kupolitics kazvo kuya kuzotsvaga chekudya like you we came to politics kuzosungura vana vezimbabwe I regret even knowing you if I knew you were this type of a person I regret my life knowing you I regret on behalf of vana vezimbabwe having known you to do this endakatozvimirira ine nditori ne I can't wait kuti one day I will meet you somewhere ndikokuudza my peace of mind kore ndiri kuda hama dzakore vari mugurupu muno munomupa mamessage ayo kuti ari kuudzwa nemunhu ari bitter who supported you ndaikusapotera because wanguva uri mudzimai aishanda navachamisa because I didn't know you before we didn't have friendship before I was supported you because of vachamisa I supported my support that I was giving to you I was giving it on behalf of my president that's why I'm bitter and you all the machumas I supported you which is very angry we supported you as women like me personally don't tell my personal capacity I helped you guys tichiti we are helping on behalf of the president tarisina obligation yekukuchengetai imimi nemhuri dzenyu taizviita because we were supporting the party we were supporting the struggle atengesa struggle we are no longer friends because muvengi one day you can just wake up waisira munhu poison because this is the poison yamaisa whatever differences you had with our president fine you could sit down and talk after my grab power after masunungura vana vezimbabwe kwete kutora diesel petrol nachese mbwa inobva mabvirisa imba yese muchiti mawini chere mimadya muri kutotirwadza senge kutirwadza vana vari kutambura muzimbabwe vana vari kutambura vana kana mukana mumwe imi venyu vana mavabudisa vese muzimbabwe then you can do this Hello Masfera. Amuza ndivunga ndakambokuudza namene vanzina kuudza kandi dzokorora futi. Maya vandaka drive inini kuenda kuEthro. Ndakatora day off. Pakave ivo na chibaya. Kanonga. There were about four. Tichite tine meeting, tine meeting kusoho. Kanova drive kanova tora takaenda nawo kundanji yava dzvanita vanita ndakunovasiya ndakavana dzika mudzimba dzedu maikore vanotozopamba pangu kuti zvatipamba apa mama ndava kudzokera madhamawa vanditi wakurega murambuya uzotiona pana pasina kutosta ndikaopa 100 pounds dollars
mama mufa mama mutenga something makwenda kumana na warai na umayo mali u rupika na mama ai ndavandi wadza shoko kupetsira maya baiva mai kore marwadza amuvisa vana kana basa na wana mafume vana na basa na mai kore ai kuturuza kumtunja kubasa chiti ndino tora mama machini machampion mwezo hauto akawanira zvukara amai vaya Rengi pa rumari rumari mara, wacha runa matama ya, maya wacha runa matama ya. Wacha kwa rumari, wacha kwa nisha mudenga kukua rugi ni kana wakaina mudenga. Wacha kwa kama mbifira mungu, maya wana uzini ya. Maya drive, I mean, kuenda kuhithro, takatoa day off, waka wea iwo, na chibaya, tenu, and there were about four. She takes me meeting, that me meeting Kuso. They cannot drive, and they cannot tour at the end, and now good lunch. Yeah, but Vanita, and I can see him. The governor comes up and says, my good aunt is a bump of our two. Ah, Mama. I don't know what to do.